Instagram. No, zangu kuti vemberi vachazove vashure. Uone nyaya kuna chimimba. Chimimba ri kuti mabasa pa Instagram pachini. Vanotaura kunge anoputa dombo vachiputwa nedombo. Bomda ndiyo kujamba mudenga kumafuradzo. Kutauni taenda kunovira titore prosperity yedu. Tichisvika tatakurana nemazvinhu zvakawanda tatokuno. Yakasara chiro champidi gori before dombo. Oh, pakamboitwa looting baba. Yeah, so achiti we were born made but some remain so. All right. All right. Oh, chirungu kadiki we were born made but some remain so. Bumta akabuda newspaper. Akabuda newspaper minga makumbo. Do you think that I was there? Abongongoripo. I was the first man to judge in that position. Jimu munhu wangu anagadzira enda mtu one who chased him. Usazombonyebera nemunhu kuti Jimu akadzingwana nani I am the source. Jimu ndino nani. Jimu kuna akakaka mbonesa ka metropolitan chairperson. Ayakaita sei. Taura imbotaura nyaya yake. Jimu naka achibva kwa Murehwa kwakandemira akasvikira maoko mangu. Ndichomba muri wangu. Kwambuya sabao muna pana zanda muna 60 mangu. Onisimo gore akatisa mhosva yemedhachaji kumarondera ezeketo rasla aida kuba mombe kujana paisaka mwana kebhora pagedhi kari grade 0 varo wabara pakafa nebhora bhatiza pauya zogara panze pamarara reta urindira zoti ndisikatoziva kuti ndogemu raaita kumusha muno akati aiwa muno kwakunayo mupinze muri mu16 munaigara machi makadhesano achengetemo ndopatakampinza mukatimo leta ona basunga chimwe chiblazi chedu newaya kuna yotamu kuti apinde mpawa ari a bogus prophet with his unholy bet maya. Alright. Saka imimanga utori link ya Jimu chaichayo ndimakampinza tona zvakaitsofiasi kuti azive tona panopanira muzara sondai muri dzekurugurume pakati hausina mbesa pawari dzecooperative achunwa naAmos Smith. Amos Smith akapandukira vabereki vake for his personal gain, and he didn't advocate for armed struggle. Angasi more of it. All right. Aida kufadza mwana wake. Saka akazobudiswa musangano zvaita sei? Achim. Ndakamumhanyisa kuti same yake ngari similar to ya Bose Zimpapers maybe tishona kunaka. Sekuru akafara ikasina mazino yake. Ndina ndakampa address iyoyo. Sana funga muzukuru wanoyenza wabose Zimpapers maybe is educated but is a copycat. Ndovaya vanotenda mawedze kuti ideology ozoritaura kunge iye ndiye akambotitsvaga mutekisi. Vamwe vanoiti inonzisirwe corruption, otherwise we can say I hope there's a regime. Apa asina kana kumboswa grade 4 vanazonombatisa pacongress pakangoti vamugabe oye akatadza kubudisa word sovereignty, integrity, prosperity madhezi amai mujuru sana mugabe kouya abva kupira tadza vereno zanza mheno vaAmos Smith ndopatanga kuonekwa kuti kasheti havanzi chienda nevarungu varais indigenization akatanga kupepereka nevarungu kumagame park kusina kana minda kuti haana chaanzwa paabuda maupomi vakuru vanoona nezveenvironment and farming. Alright. Saisusu achida tisimabhodha kedzi takaenda inonzi Ephraim Masawi. We were only 11 and atinambobvira takachiwa muHarare. That's why I'm bringing this type of system. Yes. Kwachiti sometimes I swallow my plate like Job of the Bible. Unoona ndiri mapatapata ndipo ari masaga akarwa tumasmart twatu minority mumsiro. Koza ukapfekeza ma-street kid ndikapfekeza ma-street kid masutu apa. Ari 100 ndokuza kuti uyu mu-street kid munhu mumba mu-street kid. Vakapfeka zvakavana. Yeah, that's wisdom. Unozvona I've got wisdom. Muchenjeri. Yeah. Anoona vachenjeri vemabvakisi vabiblikari vakambouya abva vaenda pausodzoka
pavakauya peutano vakasvika kwapazvarwa John the Baptist vadzokera pavazodzoka kwazvarwa Jesus pavazopararira. Saka vachenjera vakambouya pavaenda vakazoshutirwa ari kari panjengwa pavachiza. Right. Isusu sebhata zotoma kuti kudhara takaridzirwa ndandisi kudhara takashutirwa baba because tine wisdom. I don't even trust my brother here because vamwe vakatomedzwa nesystem yacho. Kwaiwo haina kukumedza sei? Haindimedze because I know the system. And you are part of the system? I am part of the system because hakuna sikile musangano yatiyabuda baba. Wale munata musangano, those are armed robbers. Right now on the ground. Ndara, go, don't tell anybody bullshit. Ukuratidza kuti guilty conscience asi pamba pako unondoona pachikokwa pfuti iwewe. I'm too intelligent. I'm more than intelligent. I've got holy from God. And I am the most dangerous element in Zimbabwe. All right. And if it's just it was zero. Mumapamba mune magazine. Muninzi mufoje. Mune mabara. Nunyebera mdara. Mdara wakutomutyisa mdara azvi. Auya kutoziketa ndo akauya akatomawo zvitiro. Saka iwo alright panga uri musangano watomboenda kuningirire kuhead office. Ndisu vaigara vakabondereswa nawebhesa shama sikazoti tirana marani kwake pamusana pekuti taibirwa sekila masisiri achero edu esadza. That's why sikadye sadza ravo. Ndo vamwe eigara vakaviga timetable yemusangano. She was a snitch, a spy gangster. All right. Mutengese ndisati takaudza mwana wacho kuti when you started this business Kilian you were in Debas. Amene akapakata matibira sekile yemusangano iwe vamwe vasati vazvarwa vaikamba ino. Zvandototaura zvasona vayabva do is another system rojarawe. It's part of that system. Okay. Shiri dzinoda kubvuta Rekeni. Saka gore rinoti kuine. Tinovadya nekuti mukati mevanhu vedombo takuziziva kuti mune mbavha. Okay. Ndo varoi vari kuwedzerwa gore redombo. Gore rejongwe hapana jongwe rinorira padanda risiri raro. All right. Ende kuti tivabate hakuna musangano neriwa kusina sekila baba. Sekila from the senator. Aenda kwano inini ndishamwari yamagribhi senator wacho Harare province. All right. Saka kana kusina sekile nje mutara na each and every time hausati wana musangano uyu uri kuitwa ndearmed robbers. Wakanganisa nyika. Vachita musangano vachirobha kamusangano vachirobha. Sasa graph remarobberies nekuwanda kwaita pfuti on the ground right now. Even the state is confused but not me. Okay. Unoziva slogan iri? Ndini ndaigadzira maslogan for the past time ndangwazikana utete wemabhazi kuti mabhavha ukanyarara iwewe kusvika masangano wamunzwa kuzonotanga nobody anoenda kuHarare province iwewe ndio uchaenda nekuti uiyambudza vanhu. Alright. Mandangonyarara kutotanga unyazozvikanda clip yechokwada pandinasi patoni ari kuedita isati edite manje ari kubvisa face yangu asisa face yemudisi. Because inini ndotaura mataro angu inini akasiyana nevamwe okona the way it is. Because I was once full of ideology and I always tell the truth. There's no truth in the world. If you tell the truth you become a politician. It's like Oliver akatonywa ziso achidongora John Chibadura peeping it as screaming Julie. Eparamosha ndita ona auya kwatira kuti ndiri movheti ndakangwara kuho ndotira no hazvisiri wadongorera John Chibadura vese machenji mana napita monyaya ndamatora achitengesa mabedroid vakachenesa Zambia ana musiwa gore vese aiva machenji mani vanga vane magadhi ekuchityema ndoita ijoin Zambia chateka ndindakanomutora kumadibeno kune mamwe mayouth achinzi Jim Hendrix. He was interested in guitar, banjo guitar, aine shade yake. He was a service scout during the armed struggle. Chateka manje. Yeah, he didn't advocate for independence.
Alright. Patazonzi ngatibatane tese naBushungu ndo pakatanga kuti aminana pata central committee member of Doom. But you in the usina nasa unakana chigaro kwe. Chigaro ndakanchiva chikashona mazero vachibirira. Vabirira pachezvinyi. Yeah, aiwa not vaibirira pachezvavo for their personal interest. Inini as a disciple of truth. Ndanga ndisingaramwe ndengoti only time kuteo ndondarwa pasinoenda kumba kwangu. Kusvika izvinezvi manje tapa second republic. It's like 1983. We are using people's choice. Yeah. The system has already been destroyed. Madisdens nevanhu vari rebellious. Vakabatwa ndongwa chinzi they are rebellious. Havazotongwa chinzi these people are armed robbers. They are rebellious because they are hiding probably within the party. Alright. Havamo maparty structures, but they pretend to pay inform that. Alright. They are rebellious. Ndo yanenjudza mfana wangu kuti kana usina kunyorwa zita musero ukarwa nemunhu iwe unoenda jeri mahara. Mozi munemsangana ndongwa nepeace, police, internal security, intelligence ndozomirira peace. Ndinomira msangano ezopira kulow and order. PISI. Anomirira kuti police, internal security, intelligence. Alright. Havana nidi kuti vangasunge vanhu vanosungawo apo neapo kana vanoti vanhu ava they are dominating. Okay. Vangara vakachigara around nzvimbo dzinofamba nevanhu vanodominate. It's like officer commanding Harare province kapupurika Manyeto. Topanoserezwa mupurisa anokwanisa kunonofura. Hakusisina zeterapi yemama, kwane zeterapi PG. Sikire ichizvo. Mupurisa anokwanisa kunovhura dhora minista panenge pafagamba paswedari. Ewe trained officer, kwete mabhachi committee. Zeterapi ndana Magribhi nana Sox. Mabhachi committee. Ko nana tenenzi makambotamba mesi nana tenenzi. Tenenzi vakamona chikura tichitengesa chibaga chitiswinya mumzira. Uchwinya pai. Hatiswike meso tenenzi. Tinongomurangarira he was a legend by his time. Alright. But tinongoti afa anaka. Okay. Hapana patingazvidze mufi. You need those who are living. Asi unogara pana chenji. Ndipadhuze nepana chenji, but ndiri pamberi pacho. Bozi wataura kutengesa musika uchibake ke. Amai kutengesa musika. Amai munhu avashaka vaimbotengesa. Heri muchawa. Ndiwo tsano wangu ini ndiakarora ngodzi yangu. Alright. Bozi andinoziva kuti momuzi wangu aitengesa musika unoziva. That's why ndeziva mutara wako. Kana ndati baba posa ndati baba minosi. Indezvo zvazvichinji. Hazvichinji, wanzi kwa baba posi kwete kana nhamo, bvunza kuti ndiana shaike. Handiti. Like last time, mispresenting. Kana minosi kune mariro ari Ghosta. Asi kana minosi kune mariro. Uri booster uno, mamwe masettlers. Alright. Ndini chimubooster chacho chakamirira vanhu vese. Unoona man, that's the way it is. Ndenda kuti takaita hondo yatakarwa tese chibage usina kuona. Uchipona chibage akataka ndini indaipo veMDC. Iwo wakazongopowa vanhu chibage. Takazvinzwa. Ndakatochema kuti dai wangu mungomoro. Auya toita maonera pamwe the way it is. Alright. Imagrocery yaita. But manje still there's no substitute for quality. Okay. Wakati presenta zvinoenderana nenguva. Kuitira kuti vamwe vedu vasarambe vaine chihondo mupfungwa chekuti hapana chatiri kumbowanawo pacovid pano panzi pano hapana zvematongerwo enyika. But zviri in disguise zvematongerwo enyika zvacho. Zvakatoita kuti Trump aende nevakaghost city achitukana naBiden akanzi zinani politically ekuBiden kachitokomizareta vanhu. Kakatoenda. Unoti it's not politically Trump akanzi no Mr. Biden how is. Alright.
If I'm surrounded by pretenders, that's why when I started dramatizing the truth on earth. Ora man. No vanhu vacho manje ava vanotongwa nematsanga kwete nini handitongeki nematsanga. Iya sviko. Anoita shefu munhu wasingaketi. Abatiza. If you tell the truth, you turn into a politician. Anoita shefu Peter Moyo. Baba. Hakuna izvozvo. Hakuna izvozvo. Varikuzama kuchinja mvura kuita waini. Asi ife yakaita waini. Inini mukuru wemutambo handifenda kafara mvura yemvura. Kuti munhu abva kwaChihota chef abuda bamba baya bachimamuka semudhara anomuka makusino pali mamuka semudhara minox achibuda kuRoddie uya kumusangano uya kumusangano maudedza masuwa sechef roja rako ramba kuti mamuka semudhara dai mwaradzika nyika yakuenda kunoita Sodoma neGomora ndozvatakaramba manje tikati no, we must rule ourselves, not to fool ourselves. Yekure inosvitsa, it has taken us for more than 15 years kuti chokwadi chizikanwa. Okay. Tisakaenda national commissary Zimbabwe tikagara pasi nemaarmy generals kuti mawindi akudominate ndini ndakaroisa mawindi Zimbabwe yese rasitema. All right. Ndamusangano wangu wemawindi chete kana siri windi wangasima nechigaro. Even my brother akatitadza kuziva kuti chii chikuenda nechimwe kana tichete nanhasi zvatodzoka futi, so I'm going to destroy the DCC again. Ndindatumwa kuzodestroya DCC and I'll destroy it again. Kopa musika apa mamonya anotora mari papambasi. Patona another criteria yevamwe vanhu vatochisidzira mamonya. Ndanoti there are robbers there. Okude mamonya kubva kwaiva vamwe vanotyisidzira mamonya. Akadezvira Mabhavhu ndityisidzire ndomupfuura. Within 10 seconds ndandapfuura nepapo polishing his 9mm gun yesterday. All right. Even mpana anoziziva mpana vangani vari kuti vada kuuraya Mabhavhu. Iyoyo sajire mpunga uchena Uyaendapo. ndavapakapaka panje ndakashika tozoita neganda zvegasi ngati Mabhavhu munyanyazi zvikanzo munoyesa handiri. That's the way it is. I didn't join the party. I grew up